Kulienje. Tsura wafana. Yamakateerera kudaiso panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV 1 chivitiviti patinokupai nhau nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika patinobata nyaya tichingoti dzimwe nguva unofunga kuti tiri pamweya but nyaya dzacho zvadzinenge dzichiitika soka ndezvekungogara taonesana kuitira kuti mazuva ari kuti achiswedera everyday time iri kuti ichingokloka ichingoroededzera kuti kuti zvisvike pazviri kunosvika. Panapa tiri kuona nyaya iri kunetsa iri kubuditswa nezviro takaunzwa certain audio. Sorry zvenyu handina kuzokwanisa kureplaya panapa nekuda kwamareasons akawandisa cause that audio rine kakutsotsomana kakawandisa. Munongoziva nyaya dzedza dzevanhu vanoti vanenge vakateya zvivitiviti zvakaita sezvedu izvi, saka hatina hedu kuzoplaya that audio panapa. But nyaya iri panapa muri yeZimbabwe. Mnangagwa and his so-called advisor claim they are rehabilitating the Mazoe River. What is actually taking place is called sluicing, common in artisanal and small-scale mining, especially along rivers widely practiced in parts of Asia and South America. Gold sluicing is a traditional method of extracting gold from alluvial deposits, gold that has been eroded from rock and deposited in riverbeds, streams, and floodplains. The process involves using second materials such as burlap, gunny sacks, old feed bags, or cross netting is mating to trap gold partisans. Gold bearing soil and gravel are fed into a slice channel. Through gravity separation, the heavier gold settles at the bottom while lighter material is washed away. The rifles and granny sacks mates trap the dense gold practices and allow lighter debris to pass through. The trapped gold is then periodically collected from the sacks. Icho chivideo machiona chacho chiri paside ndo kutogadzira kwemarwizi kwacho ari kunetsa iwayo ndo chiskillful chiri kurohwa panapa. Ina hanchazivo dzimwe zacho unopedzerwa kuvhunduka kanyaya dzacho patotonzi pari kutorohwa mari ipapo yekuti kutogadzirwa pfuma kuri kutoitika ipapo nana Tungwarara. Saka vanhu zvavari kutaura manje vari kuti havasi kusekerera chinhu ichocho because vanhu vari kuti vachionera muZimbabwe. Hameno akadzidzisa munhu wese kuita business, munhu iye akatodzidzisa munhu wese kuita business muZimbabwe. I think kuti akataka kubhayiza munhu iye because munhu wese akuziva zvasiyana nekudhara kuti vanhu vanga vasiri kuketa kuti chii chiri kunyatsotora nzvimbo. Izvezvo vanhu vese vane information kudai so I don't think kuti zvinopera zvakanaka. But muri yeZimbabwe rekedza tipinde pane nyaya yacho yevanhu vari kusumudza mhepo dzacho dzese kuitira kuti tinge tichizozivisana zvinhu zviri kuitika. Panapa tiri kusangana nabhuru vanobhururutsa nekubhubhulutsa nekubhurunura nyaya dzepolitics dzine dzichiitika muZimbabwe. Vari kudedzera kuti it's good to have such civil servants standing for the truth as being done by Secretary Tafadzwa Muguti, Zak and the ZRP are capable for this confusion because they are conflicted in these matters and failed to enforce the law impartially. I wrote a lot about the corruption deals in Marsh West Central around Nyazema, Minister Chombo, who were colluding with the Chinese, and yet nothing effective was done. The force investigation instituted involved a junior officer investigating his superior, which was very absurd, and the absence of the justified the double we had. Marsh West JOC is also compromised and constantly gave false reports which did not aid anything except adding more confusion and even getting me arrested wrongly for the matter as the magistrate stated in court. Now we have prosecution in Marsh West being forced by ZRP to pursue and continue with a chase which is clearly dead in the water. We have all the necessary papers and approvals. Emma has been clear that they approved and recognized our rehabilitation project, the very same position alluded to C. Muguti in that audio. It's also unfortunate that various security arms of the state are complicit in the corruption in Marsh West, where they have been bullying Emma, which is actually the custodian of these environmental issues and should be leading, yet they repeatedly obstructed, undermined, and relegated the same to fringers as they advance their corrupt initiatives. This is a practice that has been backing of even the
provincial minister who gave the fake permits to Dupcha's entities. I have advocated before some of these ministers should be investigated. Marsh West Minister Chombo, Manicaland Minister Mugwadza, and Marsh Central Minister of State should all be investigated. As for Secretary Muguti, much respect to a civil servant who has demonstrated great service to the country by standing up against such a corruption cartel. Saka muchidimbu zviri kunzi kudi vatungwarara gadzirai manje zvinhu zvacho zvakutotanga zvakutopindurwa pakutotaurwa vanhu vakawanda vanenge vachikuitisai madhiri acho iwa. Saka batai munhu hai gore reri ndichangoita zvokungonzwa. For your own information, inini handina kumakana na Tungwarara. Hatina kana one day takambotukana kana kumboudzana zvinhu zvakashata kana kuti kuita sei, and hatina kana one day takambofonderana. Inini namba dzake ndinadzo, ndakagara ndadzitsvaga bva ndadzibloka asati atotanga kutaura neni. So hapana kana any grudge kana kuti chi, but tiri kungoti chi Zimbabwe ngaingova Zimbabwe, ingoramba ingori Zimbabwe sezvazvingori, because zvazosiyana ka like even uri kuona kuti what is happening right now, especially on X, on different platforms the social media. Unoona munhu akangotanga akati Tungwarara kazodai, unozongona next week angoti but Tungwarara bofu kureva kuti chi munhu anenge agurwa chake chehuviri ndo maitira anenge zvinenge zvichingoitwa. But isusu panapa tiri kuti chi ngatirambe takamira nechokwadi, tichijunga ziso pamuroi tichionesana zvinhu zvinenge zvichiitika. I don't know kuti zvichapera sei, tichaona kuchaitwa here mango marallies, achabuda here achitaura mango madimikira. Ende munhu ari kunyautuma, imwe nyaya iri kunyaonetsa ndeyekuti uyu mukomana ari kunzi ari kutumwa nyaya dzake ndo dziri kunzi dzakawandisa. Pari kunzi basa ngariitwe basa sebasa, ameno kuti zvichaperera kupi nyaya payakuda kusvika pakuda unoti zvakuda unosungisa Tungwarara kudai so. Saka ndo nyaya ndingokuudzai mhuri yeZimbabwe kuti Tungwarara mhepo dziri kusumudzwa left right center, handifungi kuti zvichapera mushe. Mukanyatsotsvaga that audio yakabuda nezuro yaya pachitaurwa zvakasiyana siyana pamusoro penhirikini yaTungwarara iyoyo, munogona kuswera mune anza yezvinhu zvinenge zvichingoitika. As for now mhuri yeZimbabwe ndiri kuti chi good night. Kulian TV team VAT asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichatsika, saka subscribe wozolaika, nechawana zvesapana chichazosha. Everybody say Kulian yeah. Information need brilliant yeah. Everybody say Kulian